Agumana taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa wana wataitsvaka. Taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa wana wataitsvaka. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tichichema ekusunungurwa. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tichichema ekusunungurwa. Taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa simba dzataitsvaka. Taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa simba dzataitsvaka. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tichichema ekusunungurwa. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tichichema ekusunungurwa. Tarangarirwa taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa basa rataitsvaka. Taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa basa rataitsvaka. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tinotenda kumutumwa washe. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tinotenda kumutumwa washe. Muzadzokere shure kwamakabva, akuzokororwe iko kune hondo. Muzadzokere shure kwamakabva, akuzokororwe iko kune hondo. Taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa navo vataitsvaka. Taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa navo vataitsvaka. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tichichema ekusunungurwa. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tichichema ekusunungurwa. Taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa simba dzataitsvaka. Taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa simba dzataitsvaka. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tichichema ekusunungurwa. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tichichema ekusunungurwa. Mana taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa basa rataitsvaka. Taitirwa nyasha nemutumwa washe, takumbirirwa basa rataitsvaka. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu tinotenda kumutumwa wedu. Iyi ndiyo nguva yemazuva matatu.